socks racho mama. Aiwa, nabasa. Azvina basa. Iwo akapfekawo zvakasiyana wana. Kuti hazvo mari socks. Mama ndipinze basa. Mwakarara kabhandi. Ndipinze Akana mama. basa ndoda kushanda na banda. Akana mama. Chinzwa manje ndichikuudza zvino zva mukomana uyu auya achitsvaga basa. Yanoyotsvaga basa pabasa reumwe sei? Aiwa. Pane basa riripo riya rawakati riri kukuremera. Saka kuremera iwe uenda pane basa mama riri kundiremera nokuti kugadeni ndoti kuno zvese ndi. Saka muri atichezi chibetserana neuyu. Aiwa. Pane riri yora kuionera iwe zwa rako iwo. Andi ndakakuti useni unofuma uchibvisa utsvina imbwa paya. Ai babo, iye ndo reuyu iro. Ndaramba ere. Ndaramba ere mbaza. Ndoramba iro kondaramba. Utsvina imbwa inora ere. Andi basa ibasa chama. Adora kwewe. Basa ibasa kuseka zvino uri kumsekei. Nai kana riva asi kana akabata mari yakazodiwa kana chete kuti mari haina basa nekuti apa. Mama atoshanda kodeni vanhu. Awatengesa majuice cards, wamwe watengesa wamwe kuti zvemakombi. Ataura hakubvudza basa ibasa. Zvakangokosha imari. Aiwa chokwadi mama tikaona ubasa sevanhu utoshandawo zvakanaka nabanda wenyu kuvata. Zviro achivata ndichange ndimudisturba kuvata. Bozvi kutsvina embwa kunotoda simba chairo chairo. Niko kugadhena kuti kuvatawo futi. Kuda kugwinya sevanhu varume. Tonyatsa kubatirana anenge avata chete out of the situation. Iwo bhandi akachimita ndinoda kukuudza. Munasata mujaira. Neno bhanda ndichange ndimuona panovata paya. Ndichange ndimuona. Aiwa bhanda ndiyo ziso rakuno ndagara naye pano. Chokwadi mama. Ndine ziso ramama. Iwo haundioni ini ndindokuona. Nani iwo chandiona chikuona tichaonana kuziri. Shinda imuratidza kusera kwenyu. Unoonana nani? Andi mama wati ndichikuona onini. Tichiona. Ini ndindokuona kuti iwo undiona. Neno ndichakuonawo futi handi kusiri kokuto. Saka mama ndakuona nayo ndiri kutumika. Ndezani mbonaona banda mziri. Right, jifamba chikomana. Famba change. Famba change. Famba change. Wakundi guma. Famba change. Mama yake zamba unaona mkomana. Mama yake ndiende naye mkomana ndio muratidza pano ra. Takutoenda kuchechi. Arenda nomuona. Kwenda kuchechi. Zvakanaka mama. Saka mama karekeza ichinoona banda. Famba sama. Alright mama. Nda henyu. Ndakungopanga pa udaso chini. Pakagoyika yenyu. Kuchenere kwamakatichemera. Aiwa, kuri ready singaiti. Madhireza akugadzirwa mazuva. Hapana. Aiwa tiri ndipe kugara asa kuti. Ndipe kugara. Chokwadi. Kwakadii kudheni. Aiwa, kumba kuri nani? Amai Kachongwe. Ndivo vanhu. Ndivavo. Ndivavo. Zviri sezvo kunokusha. Ndizvo zvino zvamunongoonawo takangorara kudai nemakore. Nokuoma kwazvo izvozvo ungoshingirira karudo ko. Asi zvakaoma rudo zvaro but unoyatsona kuti zvakaoma. Chii chinenge chakaoma ipapo? Chikafu checho unoswerera kungodya chibagi. Makuseni chibagi, masikati chibagi, manyeri chibagi. Ndiko zvinosawira panapa ndasati ndatombobika ndichangosvika izvi zvekubva kuchitekete. Alright, manga mambona diko. Pane madhira ndandambonotidza pane vanhu vangane zvimari mangu zvangu zvandakapa vanhu mari dzezvimushonga. Alright. Saka imimi ndaidione kuti ndakuitirai chii. Kozi panapa hako tichabika here zvazvingori imwe yai. Zvakatooma kana pasina mukadziwo zvinenge. Vakadzi makakosha akadzi wenguva mwana. Mazowe chewo. Eish. Muchiri kushamisika nemaso. Chokwadi handisitoziva kuti ndakapedzisa kumamwe gore ripi. Shuwa. Chingwa. Jemu. Aiwa, zvenyu zvakarongeka panapa. Zvinhu zvenyu aiwa zviri kuita. Chiuya mugare nechapa kasana. Chokwadi ndiuye. Kuti gadzirire zvekuti. Alright. Ukamai pari. Aiwa, ndinitori. Sawira ndafunga kusara nechinyatsochengeta munhu. Handitika. Zvese zvamunoda sawira ndinofana kumira chokwadi. Zvamunoona pamba ndiri kwani. Asi muri mega mungaite sei tisi tingokubatsira Moza zvinoita upenyu hwacho kuti ngadi iyo varume vakaenda kunoshamba tisowana baba venzvimbo kava chokwadi kana matosara muripo ndimi matori baba ndinozaura ndori ne$50 muteni zvondogona kuti kuitirai plani mukanoona plani kuteni. $50? Aiwa, mukadaro munenge magona muzvioniso. Aiwa tagara tinogona. Aiwa, ndotushe kuti ndotokuti. Ungazoona sei muri kumisha. Zvimahagi zvakangozara pasi. Hatitika. Aiwa, zviri ndoita. Ndamangodemiso. Aiwa. Ini ndakarogwa nikapera mazino mukanda. Ekukumaenda vakazi vanhu movati mai vakabata.
Rohwa zotuka rohwa unokunga kumbereke. Ndokumberarekera chakuobva nzitora. Apana wechirohwa. Ndokumberarekera wapo kwatsipa kure. Ndokumberarekera nzitora regere gogo. Anobatwa. Wabata zvokurevesa. Mvura panapa ichanetsa magetsi waya ari kupota achimboinda inda. Saka kugeza red boko yemvura pana. Kachongwe. Every day ndongodedza munhu ichingodedza chikafu kandiani achimboitekwa. Zvinobhowa singatomboita. Wakarohwa. Every day ndongogara ndichingokudedzera tea. Pese pana ndichikudedza ungasingazvinzwi. Wakakwana. Kukwana kuita se iwe ndosina kutoka. Pfungwa dzako dziri right. Dzako ndo dzakatoda mvura. Pfungwa dzako dzodonza. Ndakudedzera every day ndogara ndichikudedzera Iwe ndiri kupa kunotsvaka mvura yekugeza. Kugeza chimvura yogeza yetsvina dzakadai. Iwe ndino iriko kutira muko. Wakakwana. Chicha unogeza. Pfungwa dzako dziri iwe. Mogezera ana Kachongwe makatanga kugeza rini. Pfungwa dzako dziri noma. Mogezera. Iwe smart ungarova smart. Viroko every day zvinotobhowa kuti zvinosembura zvotofina. Saka uri kupopotera kumati. Finura iwewe. Mangwana makapopotera kumati. Nezuro makapopotera kumati. Nyingwere makapopotera kumati. PaKristi makapopotera kumati. Kwara mangwana muchapopotera kumati. Ndotoshandira uri murungu wangu here. Iweka. Iweka. Ndakubvisa chii. Utadza munhu mukuru ndikunyemwerera ndinyemerera nemahosigero. Ndinonoraza kuti ndinonyemerera nemahosigero. Unoshandisira here. Kwanewo utadza munhu mukuru. Utadza munhu mukuru. Nguva uko. Utadza munhu muchamwari yabhanda ndakuvhiringai pano. Nekachongwe. Kuweza kuti zvebhaketi papa table. Andiwaramba undinise. Chine wewe. Andiwaramba undinise. Uchapa mani unozvi asikachongwe. Kuita kwako akunyatsoiti. Aiwa unoita but iwe unoita munhu anopenga. Aiwa sena niko. Apa wagara pasofa. Apa kubatana nezvona. Songe zvino. Iwe unondinise. Iwe. Ndini ndinechemarumu. Iwe unondinise sei panapa mabona pe. Kachongwe nichokwa. Kachongwe ndoda kanje. Aiwa unitounya ufarise. Aiwa sorry. Aiwa dzikama. Ndinoda kuita zvona upogara pamasofa. Masofa abvumidzi kuti mwana. Masofa ndichokwa ndobhururuka pano. Kachongwe ndibhururuka. Kana zera Uchizwa unza chidzikama kandi. Zvinyaya kandi zvinyaya ndokudza. Nyaya. Azokuda nezvangu. Aiwa hazvisizvo. Mufesa wangu ari kuuya nhasi. Saka ndachida kuti amadhira atoda. Dzoka panyaya. Mufesa wangu ada kuuya nhasi sha. Saka uya kumufisi wako kune basa rei. Aiwa kashani toda kungoti ndikuudze waka. Mufisi wako ari kuuya. Saka chindomubata kana mufisi wako achine kubata. Aiwa Kachongwe chimonzwisisa kana. Haufanira wakakubata kasha. Saka iwe unodhira ndoda kutamba sha. Yona banda gata kasukona ndangu na banda ipiko. Titati ndimanye mchembirano zindona ndigere muno mumakompyuta make munakashia kuti. Koisa kupi okay waisa. Ya magetsa itapo. Saka iwo nyanda kuudza nyatsoi. Ai ndoje bani. Wobva wangoitawo chifuva chakadzika manje. Ungoti ukabvaiza ndotaura. Aiwa Kachongwe. Aiwa ndikataura uri kwabvaiza. Ai Ijo, chivava chacho kushayira kushata. Kushaina kushata kuti munhu arubva kupona. Yes. Ndakama tiyo toimwa. Asmakelera. Ndikuuya. Oh, dear. Zirisi. Zirisi. Ngubudani. Ngobda zvangu Kesha, ndafunza kuti mai Kachongwe. Mai Kachongwe kudikwe mugara ngofuna mai Kachongwe kuti makanese. Aiwa kana vana muna nemari yangu yandachitori kunza pamwe acha nayo chichi. Andotobva zvangu mesitoro pamusoro wangu. Oh, vari kwavo? Variko zvavo. Savarese. Avana vanatongodzivura zvangu kuti ndizova zotsvaga mari kuti ndirukwe pamusoro wangu.
Ore ndira kupinda mumbanga. Kataura tiri panze. Ndochipira. Yana tia passport hiyo. Babaka. Usingine noini. Ora kujumiwa. Zanibonakiko. Zandimonakidza nepassport hiyo. Monakidzana nawe. Papa ndaichoti chimukomana wangu zvano zvawauya kudai so. Ndaichoti zvoni totombotanda rotesonoza. Ndokupinzwa murumu mangu mutombotanda wekutanda. Nevarungu wako ndingapona nayo. Kutyisa varungu avapo wewe. Ndofana kurowa shauri. Ini ngodza unoyandodza ndaichoza times wanenge wakuya. Uye ndongodza unombotya. Shamwari unotyisa. Ipa bandikutotya izvi. Ndikutotya so. Kokasvika. Hapana chotombotyisa. Apa takagara mumasofa. Inzwa uchori free bozi ini ndinizve panapa. Chisa uchikafu yake. Angodya. Toba Bozi zvingazonyanya. Asi zvekuenda zvitaya uchaenda. Ndokuenda chanongodya mwoyo wako ufariwe. Ndingabva ndabva pasina chanoita. Rega ndikuisire pata. Ndopinda message unozoona kuti. Ndingoiziva here. Apa kutofungira kuti zvibhebi ndezvekubasa izvi. Muchakwira. Izandori dzose. Aka chawira chimuromo. Uri ndingasumdzane basa kurodzekera naro kumboko. Aiwa ite. Aiwa ibudi. Waskira aiwa. Vasikoro. Unaona muridzi wacho akachikuzuma kane nebig one. Ndisenda richengetete. Andoriona zvangu magadeni kana rakabhanda wachiona kuita bhanda bozandichei Senhora Badrinha. Não, ainda não sei. Não andei. Olha esse. Ah, não sei. Chingondira zvinoita zvinoita zvinotapisa nombozvida here hatinyanyi kuzvida isi wodifadha table man mujamu bobo mwira sei bobo mwese matisi mpenzi wangu ndozvako vachikora vatenu ndini zvangu aiwa bozo zorumbidzwa mpenzi wangu kurisei otu aiwa shapu kurisei iwa bo kumakudi yanyogagan blai musadaro ndikuona zvarikuda kwako ndichini ndechemurungu wangu ndina ndaisirwa kachikafu nemuripo aitimambirwa wako sine chemurungu wangu blazi musadaro moshenda pano ndivanzeva navo handingurani zvangu lako kuma apa musadaro ndazonde ndinoona ndaisirwa chikafu makudya Kachongwe. Ona usha. Uchiko chawita. Kachongwe kunogotsva chikafu ndechako here ichiko. Kondochiko chocho. Ndozvandedzera. Kachongwe ndozvandedzera pana. Ndikuona kuti ane shere panapa. Ane shere panapa. Ona sha. Ane shere panapa. Mariana. Sha. Ndozvandedzera ndinisa ndo. Kana ndiye uya kuchikafu. Kachongwe ni wokuita kwako. Maka chasara chapata. Majire nyoka jabu. Makana se. Chaina ndiyazvikwanisi. Neje, iyo saurada kudzinga pana. Hapana ndakagara uchigwa chikafu changu. Kana zviro zvandedzera chio panondaro. Ona munhu wangu.
Ndaijaira nazo. Anditi zvava zvokuita nemuzvima hausigeri izvozvo ka. Kwani wasiona munhu kana mbasa newe. Tona kuboka iwe kana ngana kujaira. Makaita sei? Jaira kana stupa kupata ndi jaira. Unoka kana jaira kana kate. Ndotoenda ndomerechi ungadedzera hondo dzakadaiso. Aiwa ndozvanoita kuti ndikuonane nevanhu pane vanhu. Ndandinde shamwari. Ndakamirirwa ndinde. Charles wakutoenda zveshuwa. Ndakuenda. Wakutoenda Charles. Saka ndatorambwa kai. Amanje anotokaura topedzerana. Anotopabva chete panapa. Totopedzerana kuna iwe. Toraita zvemabhebi zvake zvekundibhaise zvoda kutondiitise. Vakomana. Bhasikoro kundirira. Ndio mtu andese bhasikoro. Kurama. Ndinoti chii kumudzwa. Mwana ka. Ati bhasikoro. Aiwa. Ndinoti chii kumuridzi. Kuti naenda ku bhasikoro. Dawa jeni. Vanotoimba bhasikoro uyu ndikachongwe chete ndingirawo vandinyima vakatanga kundigwisa mumba mavo imomo futi manje tonopedzerana zvega ndonomuona Kachongwe utaura nechimunhu chidiki utaura nemunhu mukuru achembera utaura nechimwanana man kwenda Kachongwe bhasikoro rangu riri wakwa ndiwatora bhasikoro rangu hapana bhasikoro rangu ndiwatora bhasikoro Kufamba muri munhu angodadara bvawo kude vanhu. Unozvigadzisa kapatiri vana Kachongwe mai vadai here nebhuyetu. Zvinacho yakanyanyisa mani. Unogadzirisa iko paperengende zvakaita. Ndisikaso. Nenzovire. Ya. Sibo mata. Ya mfamba kwa ndisika. Asi nini nasika mogona ndogona usarara pana noti nesoma neropa ndakarara pana sana sindogona kuenda kumba. Ndogona kumbonorasa rasa. Ya ndogona rasa vavengi. Ndogona kusvika kutaipa muchiutora. Alright. Ndadzoka nditi. Ya mufambe bo. Bye. Vangopedza kuclean wabva ungori. Alright. Sharp. Kana yese matono guys. Tina kana yakumbosiya kana wani. Wadza chidziro kunyanya kumana. Unochipa ugogwe parinotopedzera ona zvimwe zvacho gogwe yacho ika. Njomboramba kai. Wambara ndone bhumbo akomana. Ndokwana remo. Banda. Zigumbo zo. Yes. Yeah, I'm planning. Njomboramba ndairegedza ndirovese madhiri. Isise madzina hangwa. Ndazviva. Tina yembwa iyo tina yembwa iyo gadi ibasa rekuinda gadi. Wese fana yazoona kuti zviro zvakarongi. Foyorimo.
ndakuzodzera kuti pa. Ai basa ichi. Aiwa. Ndadona. Chitokudongwerera muno. Unooneka manje. Anawagiza sozi nokasanyadzofamba ho. Anawakufamba pane vanhu nengo chinhuwiriro uoneka kamwe yokarinani nani wo. Raicha. Moza. Ikajombo langu. Jombo yora. Anataka kubata nasi baadaye. Akanaka. Unazono ndokutsika sadza mukati momo. Ona uchidzika dacha. Wazodzuda. Abala. Chicho chiro. Chive. Chicho. Nini? Manje kana yava skiri yo ika iyi. Hakuna umwe tikachonge chitaita zvinhu izvi. Akazvidzana katika kamuchinda kana musoro unopisa stereki. Zvineni. Kana pani kuzviwacha. Nditambire kone. Kongo kurise kwanga muri kuradza kuti vamama ndo matinozi kugara. Nguva yese mangoriko. Chatiriko. Katika timboyozona vamwe. Ore aini nyanga nditomboya nisule kuti ndidzosira ndakakumbira mbuno chezefunja. Asi hapana vanhu kai. Andana pasina vanhu ndanoka kana. Ndingi pasina vanhu. Asi vaindepiko baba yepano? Nokufamba vanisa. Baba vepano vanofambisa. Ipo pandakazotora sola ndichida nochezafona ndo pandakapezera unoona patove netime zvapo. Apa sitomboziva kuti kana vari kupi izvezvi ndatove netime singaiti. Vanosvika manje kana varipo padhuze vanosvikawo. Zviri raiti. Haminoti kurisei muno muraini menyu. Muno mumakangodhakwa mungaitei zvamuno. Oti. Ehoi. Tipinde muno. Zvasvika heni kutambire kunhaya moyo. Tambire. Tambira upenyu. Kuchiko. Makadiko naiva moyo. Tipo wangu makadiko. Muraitero adzina. Aisutirina namene inukimurizei. Stofara izi. Umakadi yosawira. Konaiva moyo. Kokugwegino wasawira chikumurusei kwakanaka. Chiripo. Vamaita nehasha kudaro shuwa naiva moyo. Hasha dzekuita sei? Hasha dzekuita sei? Kwakanaka. Ndiri kutosvika zvangu panapa ndiri kubva nekumashopsi ndiri kuwana mungoita makuhwa asina nebasa rese. Akanyengwa. Munorova nepiko simba rekuswera muchingotaura makuhwa munomusha. Musha wemakuhwa unoyu. Handiri kazvo zvisina nebasa rese panapa mazunza. Muri kuzvinzwa here? Ndati muri kuzvinzwa here? Tiri kuzvinzwa vamoyo. Handidi zvinhu zvisina nebasa rese panopamba muri kuzvinzwa. Zvisina nebasa rese handitodi. Kwendingagozvitawo seina munhu angasipo pano. Kuita sei? Kudzwa chii chamunonzwa? Chii chamunonzwa pano? Chii chamunonzwa kuti dzenya vangatadza kukudzai kana vauya? Dei angari yavo yavakaita yavanokutaurirai. Kwete dzevamwe vanhu. Ndozvo zvisina nebasa rese zvandisingadi pano. Simbosiyai zvokutaura nyaya dzemakuhwa pano pambapo. Ivo rumbodei kusawira wacho panapa. Ina saura ndatosanganawo vatoshewo munhu pavauya nesola vachituka yanzinda vanesolo yavakakureta pano. Ndopanda tosangana naasawira parodhi vakutoendawo vashewa munhu. Indakagara nditaura kuti zvemasawira panapa handida nditina. Ndakagara ndakutaura kuti handitombodi zvekusawira pano pamba. Pano pamba handitombodi zvachose. Zvinopusa musha izvozvo. Randiri yese robereka nekuzara nemakuhwa. Nodai kusawira handitombodi kawani. Zvachose.
Nangore gandinde sawira kuti. Gandinde zvinhu. Matodzingwa nei nani? Yasawira. Ndoratidza kuti matodzingwa nei pana. Siya karedhiyo kangu akatora nezvibhegi zvako nerugoti uise umbo. None basa rese pana pano. Ye chichichi. Saka unobatwa. Aiwa, tinokuda panzi. Ndidi kana zvisina nebasa rese pana. Gandinde nisawa. Hamsati oneka. Kwabangu bako kuya ndo kwandazofunga. Kune mai miriko inoziva. Saka ndo kwanotoona kutoti odhairi ndo kwanonoperera. Ende kune business ndakanzwa vanhu vachidaro. Ase business zvokuti dawambomirawo mazuva macho. Timbonawo. Kamboona. Dawambomira ndichana tomboenda. Nokuti business ririko. Vaikuva mukombe nemagomiji ukuba kuva irori vaikuva mukombe nemagomiji. Vanda mfesi wangu. Vanda. Ina udzunga ile hu. Ina udzunga ile. Kati unopengere mfana iwe. Mwakwa. Iyo mtana uri mushere iwe. Iwo itamunza munhu mukuru. Ito chikote zvimwe zvinongogara zvingokuvhundutsa vanhu nguva nenguva iwe. Andamba kuvhundutsa indori kuvhunduka wega. Aiwa. Gara pasi ndikuze kuti nyuza. Hapana chinombotidza kuti nyuze kuti nyuze. Aiwa. Majokes vena. Majokes chemwana. Zvimwe zvinomana munhu anofa kumana munhu. Sizvikutamba nazvo munhu anofa nehatibreaka kumana. Hatibreaka kumana. Adondori mfana. Aiwa kumana musadaro kumana. Rwane kumfana. Wamwachiri. Ti. Sonaka. Ti handambomwa but maitiro ako chama. Kwakurupina niriko. Leto rongedza marara iwako yochinivhundutsa pana. Ndiwavhunduka wega pandinambo kuvhundutsa iwavhunduka wega. Vhunduka wega. Kukurise. Banda. Azavarika. Ngomana pakariwo mabanda pakariwo. Zamara ndambozvifarira ndiri kurani. Aiwa bati. Ndambozvifarira. Saka manje apa muchata sei kuti mwabate banguru. Kubata bangu. Zvimbonetsi. Namba ndinadzo. Dziripo pafoni. Rega ndimbotuma kero zvitoti kurumidzira. Kero ena nontorawo foni yangu padzao pandandakagara. Pabandi achibhenji. Ukai pamusoro peBhaibheri. Ndowanenda wako wanombobvisa pamabhokera. Chikoro. Aikwano kwekoko kuona zvazvitori nani. Mama hapana. Andiona hapana. Ayo iri pamusoro ipapo pebhuku iro. Andisiona hapana. Iwe. Andina ndigere ipapo. Hapana. Chienda nayo nyara inotarisa foni zvako iyo. Ngauye tonoda noiwana here muchidzati hapana. Iri papo ndinonokera. Ndinonokera muchitoita ini zvokutotamba. Hana zvakafanira. Vanda mwana pakadoma. Kachongwe. Pamundana. Papechwe. Kachongwe. Pagomba. Kanopori kachongwe kekwe. Tepa Golden Valley. Dambe kuchongwe zika. Kachongwe tusina busho. Tepa India. Wait. Kami. Ndashaya foni yangu. Foni. Foni yangu baba. Chiverenga Bhaibheri. Apo ndikasiya foni ndikapinda mumba yanga iri pamusoro. Saka apa foni murutsvaka kunana apa foni. Amuna kuona Namona foni tutenda kuti. Foni kushaipa here kana kuti. Toenda kuti mama wacho vashaiwa foni sei. Pandasimuka ndandigere apa ndikasiya ndaisa pamusoro apa. Hatapi dzacho dzinotora mafoni. Tapi dzetu titongo ututu ndozinotora jairiro. Sisi zvenyuka. Foni yangu iri mushoko raMwari. Kudai togwana Moses. Pamuenda kuJordan ameno pamuenda kuJordan. Foni kaze munhu zvinhu zvemuBhaibheri pamuenda kugwana Moses. idzi taipi ndo dzinotora foni. Saka mambokuudzai mama kuti taipi idzi dzikati muchabirwa vana panapa. Ezotarisa nhasi foni yashaikwa panapa. Ani mukona foni kana hapana munhu tiaone kwatora foni. Amona imwe awandawatisa muzika. Pandauya ukongo chibhebi. Pandauya ukongo chibhebi. Onga chibhebi iwe. Ore
Alright. Imimi sisi plan yokutoti imimi ka. Bipa phone yo. Ya, phone yanga hizi. Phone yanga hizi. Anayo phone yo shaka. Kaneri mumba. Kaneri mumba. Baba uchepera anda watoka kalwa mutelo. Ndaro history mumba sayo. Kana iri pano tichaita. Nayo uikwa kaneri pano. Atomboreka apchifana pano ikinenge. Phone yaboreka uikwa kaneri pano. Zveti zvenyu zvaninoshwana zveti. Aiwa kana muigokwela ini kai. Gokwela ini. Kumugumira mchitsvaka kwandiri ini muri. Phone iri kurira. Phone iri kurira ka. Ii, phone yangu. Jesu mwana wa kudenga. Mundoza tu mungao ya baba zozoba phone. Banda. Uya kwanuzo ba phone. Nyala shama. Mashuana ka. Ndikwa wakatoka watu. Tachena. Naimwe mambo nono ndichibofondere ndikuchiro ndikubharizwa pano. Tauda wabafoni banda pachena. Zatanga guys. Imba vai zubisa. Zubisa yeti la bana ku. Imba vai mu. Kana wedu ede memuregerera mama zvishu. Aiwa. Shuwa. Chanda memuregerera. Anoba. Ano mafuti mama mu. Chana sunza chimwe chimwe chafoniyo. Soko ngochida kudii nayo. Angana maswapa. Yo maswapa ntoba awe ya. Ashe zimba vai zuzu. Wangochida kunoidi. Swapa ntoba. Ataura ka